kana zuva rokudzoka kwaKristu roumambo rasvika ndiko kunonzi vakachena pamwoyo vachaona Mwari. Saka Chiwenga haana vhangeri roumambo. Vhangeri roumambo ndo rakasiyirwa naKristu richinzi tiparidze. Ndimuridzo kana takatoona achitonzi watendeuka agamuchira Kristu. Handiti watovawo ubwo pavadyiwe nhaka naye unokwanawo. Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he's a journalist. Journalist. Ladies and gentlemen, we are back again with the overseer, the prophet of God, Overseer Ndoro, all the way from Gweru. Pese pamunenge muchivaona vari papodcast panapa vanenge vatofamba exclusively from Gweru kuya kuno kuHarare so that we can have this weekly show yatiri kuita now. Overseer, welcome. Tinotenda mukoma Zico. Kwakadi kuHarare? kuHarare ndiko kuno. Ndiko kuno. Yeah, I know the weather in Gweru. Gweru kurutonora. Kurutonora. Yeah, paya pandari kutonora kwasingatonori. Ikono kutonora. Little London. Little London chaiye. So kumuka chakachena. Chii chamunonyatsoda kuGweru chamunoti Gweru is my city with pride? Chinhu chokutanga mukoma Zico ndechekuti nzvimbo yawakakurira ikangokosha. Because unoziva makonoze. Yes. Ani mazuva manje. Ukaenda imwe nzvimbo kuti uzoziva kuti ikona inogara matsotsi, ikona yakanaka panofambika usiku apa pafambika usiku. Zvonetsa. Saka Gweru ndakuiziva kuti nguva yakati apa panofambika. Nguva yakati apa pafambiki. Uye kana ndichida mari ndogona enda pana Ningi ndikandewana. Ndoenda pana Ningi ndikandewana. Uye kana ndichitoparidza ndakuziva kuti awe mwana waNingi anazvitomuparidzirawo. Paiona manje. Yes. Saka kana ukauya munzvimbo yausingazivi manje unogona kunoparidzira mwana wamwe munhu mukuru uchifunga pamwe vhangeri harizivi. Andozvona manje. Yes. Saka ndozvakanyanya koshera Gweru izvozvo. Nzvimbo yandakakurira. Ladies and gentlemen, mavanzwa Gweru Pride ndo Midlands guta rechitatu ndizvo pakukura muZimbabwe. Ndizvozvo. Yes. Uye ndo pasenda. Percent. Anobva Masvingo anotanga kupinda muGweru, anobva Bulawayo anotanga kupinda muGweru, anobva Harare anotanga kupinda muGweru. Saka ndo pasenda. Vana vepaMSU matadza here kuvaparidzira ndanzwa mbiri yavo yekudzidza zvakanaka, but vane imwe mbiri yavainayo isina kuti nakei. Nyaya yamuri kutaura yakanaka iyoyo. Ani mazva. I think ndonga munoziva kuti kuzvikoro kune inonzi scripture yenyeni. Vanotori navafundisi vavo. Asi kana tangotomuwanawo angodarikawo nekwedu unenge aita lake. Saka nyaya iripo ndeyekuti hatinyanyi kusangana navo. Because kana waita zvinhu zvakafanana nezvechechi izvi kunongouya scripture yenyeni vakutoita izvozvo. Saka hatisati tavakonewa. Uye guta kana richikura harimukira rakapazwa. Munoenda bijana. Even Ningiri paakanzi ndinoparidzira guta Jona. Haana umwe unosvika ndokuto wakatotanga ndogara kumusoro kweguta ndokuchipinda mukati maro maine nzira yepakati. Saka nyaya iripo ndeyekuti tiri kuita zvoma kusvika vanhu vanzwisa kuti tiri kubvepi tiri kuendepi. Ladies and gentlemen, tasipedza nyaya dzeGweru toida kumbonzwa kuti vanhu kunobviwa zvakamira sei. Ndizvozvo. Masvondo mashoma atiri kubva maari aya taona participation yakawanda kumachechi vachiita zvinhu zvatingati izvo zvinenge zvichitora news zvinoenda palimelight, zvimwe zvichiitikira muchechi, zvimwe zvichiitikira kumarally, zvimwe zvichiitikira masocial media, and I believe we've got a lot to talk about na Prophet Overseer Ndoro. Prophet, togamuchirai zvekare. Tinotenda. Yes. Ndawa nyaya yenye kuti kune zvazviitika zvakawanda. Chokutanga chandoda kungotaura mukoma Zico ndechekuti kubva patakaparadzana taiona kubata kwaMwari kunoshamisa. Mabasa makuru. Uye tina vamwe vanenge vachitotifonera takakuonai pana Zico. Taida kuona iwo. Iyo ndoda kumbo ndi vanhu vainzwise pana. Yes. Matambudziko avanhu mukoma Zico akasiyana siyana. Muchiona tichipa address nekwatinenge tiri. Tine dzimwe nyaya dzinoda kunzi bata foni ndikunamatire. Kugouya dzimwe nyaya dzinoda kutoti munhu ngaave panzvimbo. Vanhu ndoda kuti vazvizise ipapo tisati taenda kure. Kune dzimwe nyaya dzokuti munhu unoti ndine ronda pazamo. Hamugoni kunamatirira pafoni here. Haiti pafoni here. Ani mazuva namai inoda kurapiwa.
kana muchiti kurapa vanhu vanopedzisira vakutyaka. Ndo paya panangambotaura ndichiti ndichazouya pane imwe podcast totaura paya neinonzi healing by medical means iriko iyoyo. Nokuti Jesu musuya wakapfira mata akakanya dope akaisa maziso. Elijah munyika yambotadza kubereka zvibereko mvura isinganayi wakati vaya nendero tsva nemunyu. Kureva kuti zvakaitwa paBethsaida aso zvakandoitwa kukana. Kumuchato wekana wangodisa mvura makati ndokutovonga. Asi paBethsaida vanotora nhau dzako vambe. Saka munana wamukoma Zigo wasi munana wamhofu wasi munana washava umwe noumwe Mwari vanoita zvinhu nenguva iyoyo nezviripo nemethod yawaona inoita ipapa nemazuva manje. Saka inini ndiri kungokudza kuti mazuva apera ndine chinhu chakanaka chaizvo chokuti ndasanambokudza secret rege yanokudza mukoma Zigo ndakati kure pichana mazuva apera. Baba vangu vanga vachichata vamwe vakavaona paZBC vachichatiswa navice president Kembo Mohadi. Saka ndini ndakanzi ndaondogamuchira VP. Kungogamuchira VP nderimwe level. Reception yavakuru. Kungonzi ndiwo unondogamuchira mukuru nderimwe level iroro. Haukuri kana pasina mweya waMwari. Saka makakwanisa nemasecurity clearance yogamuchira mukuru wenyika. Chandakaona ende yafudzira kuti varume vaya vanotyisa. Izvo kana wangozi unogamuchira mukuru wenyika naye vakutokurespektawo futi. Alright, chichamakadzidza by that experience makangowana shine here. Not shine chete. But ndezvo zvandakadzidza zvakawanda. Zvokuti chokutanga ndakatanga kufunga background yangu. Ani mazvona. Ndafunga background yangu. Ndio ndakatanga kufunga kuti kwandakabva uye ndakambeta vere chiroto chokuti one day ani mazvona ndichamuka ndakagamuchira VP. Ndozvo zvokutanga ndobva ndaona kukudzwa pana Mwari. Saka kukudzwa pana Mwari kwakafanana nokukuzwa komuturu kana kuti komutumbi womunhu. Hakuna munhu anoona ndawedzera. But unotoona nemaitiro ndebvu dzabuda ndiri kukura naye. Saka nenimwe mai ndakatonyatsoona kuti ndine rimwe level randakufanira kutamba naro. Ndina vamwe vasingachafanira kutamba navo because ndakudzwa naMwari. Kune vanhu vemachechi nenhau yokuti vanenge vari vanhu vanenge vachipikisa tomboti hurumende asi vari vanhu vemachechi vamwe mafundisi vamwe machi vanenge vachiti hatifaniri kunyanyokorerwa nevatungamiriri vemunyika kana kunyanyoratidza kuti tiri kunzwa kufara. Ndakaona pakavhizita VP Chiwenga napresident kuchechi kwavamakandiwa vakapiwa mukana wekutoparidza. Vamakandiwa vakatosimuka vachitoti ndichatoparidza nekuti shoko raparidzwa iri rakakwana chaizvo. Vanenge vachipikisa for example naApostle TF Chiwenga vambova kuti vanhu vemunyika vanotiudzei, vanhu vemunyika nei tichibva tanyanyovati vakauya kuchechi tovaremekedza. Zvakakosha here kuti vanhu vechechi vape ruremekedzo runoratidza kuti apa papewa ruremekedzo kune vatungamiriri venyika. Regai ndidzoke nemi ndoda kungobata part yeOld Testament pichana ndigobata part yeNew Testament pichana ndiye ndatodavira. Saka yokutanga inoti handiti Israeri inoda mambo. Mambo ndiye anga akafanana napresident. Israeri iri kuchema mambo. Mbongoro dzaKishi ndokurashika. Yani mabaona. Sauro mwana waKishi ndokuenda kundotsvaka mbongoro nomuranda. Vaenda kundotsvaka mbongoro ndokushayiwa mbongoro. Vakuti ngatidzokere kumba muranda unoti muno matasvikanamo muno mune munhu waMwari. Ngati tinomubvunzira zvembongoro iye unotaura zvinoitika. Batai nyaya iyoyo. Vapedza kudero paya ndika vanoenda kumunhu waMwari. Vasvika kumunhu waMwari, munhu waMwari unovhunzwa zvembongoro unoti zvembongoro chitosiyana nazvo nokuti dzakatowanikwa. Asi Israeri inoda mambo. Ndo panotogwa gona ng'ombe ramafuta rokudira Sauro. Kureva kuti muprofita wagadza mambo. Right? Ndo chokutanga. Kureva kuti connection yemuprofita namambo yatovapo. Alright. Good. Muprofita hagoni kutonga pasina mambo. Muprofita hagoni kuprofita pasina mambo. Mambo hagoni kutonga pasina muprofita. Right? Shoko raMwari nobva razoti Sauro ndokutadza pamberi paMwari. Mwari ndokuudza muprofita. Ndiye wakaudzwa Samuel ndamuramba. Andingiri Sauro ndamuramba. Handiti chienda kumba kwaJese. Kana wasvika kumba kwaJese umudane kuchidyo. Kana Jese auya kuchidyo undizodzero wendichakuudza. Samuel unoti kana Sauro akazviziva unondiuraya.
asi ndiye akamugadza nditi unoti kana akazviziva unondiuraya bata nyaya iyoyo kureva kuti unotozovawo kuti handigoni kundoita zvinhu mambo asingazvizivi asi kunozonzi achimudana kuchidyo unotozomudira mafuta pachidyo ani mazuva right apedza kudero kugadzwa kwaEriezeri naJehu naElisha wakagadzwa navaprofita. Ndodaenda nemi kuNew Testament ndikurumidza kukata nyaya. Ndoenda nemi kuNew Testament. Jesu akatodzingiswawo nomurayiro. Kudzingiswa kucircumcise. Nemurayiro. Ani mazvona. Apedza kudero Jesu aiwatiri kuparidza nezvakewo. Anditi ndiye unoti rimwe zuva ari mumba. Panze apo panouya vanhu. Vanodana Peter vanoti tinoda mutero wako iwe newashe wako. Anditi Peter anobva aita sezviri kuita vamwe panapa zvokuramba madzimambo. Zvokuramba mapresident. Nobva apinda mumba ane confidence yokuti tiri vanhu vaMwari. Tifanira kubatana nezvizvi. Nobva asvikaona Jesu akati panze apa ndiri kuvhunzwa mutero. Jesu nobva ati manya kugwisuko undoredza hove. Yawatanga kubata ushamise muromo wayo. Ine mari inokwana mutero wako newangu. Peter achidzoka kwaya nemakoini anokwana rake newani. Jesu unotanga asati ati ndane mutero unomuti tarira mufananidzo uripo ndewani zvikaenda ndewaKesari zvikanzi ipa Kesari zvaKesari. Give unto Caesar what belongs to Caesar. Right. Ndatokubida kupindura nditi. Kureva kuti vari kuti atidi mapresident atidi madzimambo akutorashika. Ani mazuva. Ndio paya panakazokoterai vaRoma chapter 13 ndichiti inotiremekedzai vatungamiri varipo neutongi huripo iwayo masimba aripo akaiswa naMwari. Saka wadzivisa simba rakaiswa naMwari wadzivisa wakariita. Kureva nerimwe saiti kana tangonzi wadzivisa rakaitwa naMwari wadzivisa wakariita kureva utatu against akaisa masimba. Well, ayo tiri kupaona Overseer Ndoro watinawo panapa. Tikuona mafundisi akawanda. Ndakaona Prophet Makandiwa, Bishop Collins Nyati, ana Prophetess Matimbiri, ana Apostle B Java laine mubatanidzwa weconference yavari kuita. Zvona zvandiunza pamubvunzo wandoda kukubvunza kuti munoona kunge muZimbabwe mune revival here bhosi zvakadai zvakapedzisira kuitika kare mazuva ano mafundisi anganga nehumbimbinduka uno achingoitawo zvakachita zvake kubatana kuri kuita vanhu vaMwari muri kuona tiine revival here muZimbabwe. Chinhu chandinotenda nekukoshekwa nacho ndechimwe chete chinoti indakazviona kubva pakuadvertiswa nana I think it's Apostle Mapranga ndo vaadvertisa chinhu ichi vaichiadvertisa chaizvo ndikambotoona wakapfupa aripo vachiadvertisa ndikawa kudzamirwa pfungwa kuti varume ava vadzosa umwari hwaMwari chaivo chaivo nokuti nyaya yekuti umooneta yakapa umwe achita zvakapa umwe achita zvakapa umwe achita zvakapa umwe achita zvakapa dei kuonopauro asina kugamuchirwa navadzidzi munhu waMwari eno kwayangwani yakafanana iyoyo but Paul wakagamuchirika arakatorwa nechiedza anambofamba naJesu vakafamba naJesu vaifanira kumuti unozviona zvevaziya handi mapaona manje. Saka mistake yatava nayo ndeyekuti takuita church business. Alright. Maibata nyaya ndinayo. Taifanira kudai izvezvizvi amaona kuti ipo panapa ndiri Overseer Ndoro. Yes. Ndiri kutaura pamusoro pababa vangu vamaereva handi ndizvo ndiri kutaura pamusoro pokuti ndiri Overseer Ndoro. Men of God mazhinji angu akandiona ndiri papodcast pana vanhu vakuru vatiri kurespect ini chitova respect iva vatoteereri kana unzwa nezvangu vanongoti ndezvimwewo izvi asi munhu anoziva Mwari chaiye anotiregai nemboteererawo mukomana achitaura nerimwe zuva pamakoti uzondinivhaita kuti tine zvatakanzwa pakutaura kwenyu taida kuti timboonana tinofanira kuva tiri vana vamunhu mumwe chete kana tichiparidza Jesu shoko redu nderimwe chete. Last time nchibva panapa ndakati baba vangu vakati kana tichingoparidza Jesu tiri vanhu vamwe. Ndikakupa example yevaya vaiparidza vaibhabhatidza vadzidzi vakauya vakati taona nguva idzibhabhatidza kuti kada kuvadzivisa zvikanzi aiwa no kavanga vaingaita zvatinoita ndevedu kureva kuti tose hatifaniri kuva nokuti hatifanire kungwarira mapere anouya akapfeka makwai. You are right but shoko raMwari rinoti nzverai. Mandibata zvandinotaura iye sototonawo vanhu vakuru vatisingatendi nekuda kwokuti echiti maitiro ayo neni handi mahwisisi
mweya wangu hausi kutenderana nazvo. Saka vanhu vakawanda vanoona sokuti kana pakasumudzwa umwe munhu naMwari ithreat. Ofuti kubasa raMwari hakuna threat. Tiri kuparidza Jesu umwe chete, tiri kuparidza kudzoka kwaKristu tose. Imi mukereke menyu mamuri kutungamira mukasimuka mumwe munhu wechidiki ari kuita anga rutaura nendimi dzinenge dziri kutobva kudenga chaidzo, akangobata munhu ari kurwara anobva apora, mungamutenderere munhu iyo kuti avenge ari padenga. Rimwe gore tiri kuBaid Bridge takabva kuprayer tikawana mumwe mukomana ari pasi pomuti. Ndina baba wangu ndobva tamutora mukomana wayo wakauya akanzi uri kubvei pakananyibva kuChipinge. Saka ndakatoreba zvinhu zvangu zvose namaguma. Baba wangu vakati handei togara naye, anonzi Dhani, nanhasi ariko. Ndobva tandogara naye. Saka agara nababa mwana wakasevha akava humble, akanzwa kuti gwendo kuenda South Africa kuchashandi, ndiri pasi pemunhu waMwari. It's 2022 baba nobva vati mukomana wayo washandira Mwari unofana kurobhafadzwa. Iko zvino akasimuka panapa, kungomuvinga panapa unoprofita zvinotyisa. Ndiye ava kunonzi kutoporo, ukabuda muBaid Bridge ukaenda about 50 kilometers kinda yako kunonzi kutoporo. Anoyo vanhu vanosvika kuma 400-500. Ndiye ava mufundiswa ikoko. Saka isu tinotenda kuti kana munhu akamutswa naMwari mamuri munofana kumusapota. Gift iri maari muchimumenda kusvika akura ava munhu mukuru. Tiri kuparidza Jesu ane reward yezuva rokutonga, kwete reward yekuonekwa nemeso. Reward yedu tinewana zuva rokuti. Ndosaka Pauro achiti kwandiri kurarama yenyasha kufa ndiKristu. Ndako yani kufa kufuma. Anoziva kuti aigadzira pfuma ari panyika. Ane mazuva manje. Kureva kuti tose takadai kana tikasaparidza kudzoka kwaKristu hatina kwatinoenda. Hapana kwatinoenda. Ambori muridzi wechechi ndiani? Okay. Chechi ndeyaKristu yakaiswa panheyo dzavaapostoli. Mabasa nengeri Luka chapter 10 verse 10 handiti unosarudza zvavamwana 40 handiti kuti vaende kundoparidza nokuporesa iye Kristu pamusoro pe12 handiti Ishe wakagadzira zvavamwana 40 about 70 unoti famba henyu handiti ndinokutumai samakwai pamberi pamapere musatora chikwama kana umbolo handiti ndobva ati asi kumbirai kuna She wokucheka abudise vamwe wacheki pakucheka kwenyu kureva kuti vaapostoli vatendekwa kundomutsa vamwe vaapostoli. Saka kana muapostoli akaramba kumutsa vamwe maapostoli watouraya shoko raKristu. Alright. Ko wanotanga chechi ndiani? Good, maita zvakanaka ipapo. Ndakawa vamwe vanhu vachiti kwai munhu haatangi chechi. Vamwe vanhu munoreva ndana prophet kuda Jose. Ndakawa prophet kuda Jose vachidaro. Vachiti munhu haatangi chechi, ndikati no. Prophet ngavadzoke vaone futi. Because kana vakangonzi munhu haatangi chechi ndinovadzosera kuti ko nyika iyo ino Africa kuti izoziva nezvaJesu takaziviswa nani? Ndo chinhu chokutanga. Kureva kuti munhu wese wamunoona anonzi maapostoli munhu ane vision. Saka visionary ndiye mutangi wechechi. Chechi ndeyaKristu. Asi munhu anotanga chechi munhu ndiye anogona kumutswa naMwari panapa oenda kana kumaTebeleland ondoparidza Jesu. Vanhu variko vonzwa kuti takanzwa Jesu kupfurikidza naNdoro. Saka Ndoro ndiye wakatanga zvinhu zvaJesu muno. Saka kutanga church zvakafanana ndokuva founder visionary. Ndokuva founder visionary. Asi tinozoona ka vanhu vanenge vari mafounder mavisionary vachizongotreatwa kunge ndivo varidzi vechurch. No. Muka tikadero nerimwe side ndiye muridzi wechiono. Muridzi wechiono ndiye muridzi wacho. Kana mukacherekedza ngamuda kuzviona munhu waMwari vanhu vese vamunoona kunyangewo prophet Jose iye zvavanotori nedoctrine iri muchechi mavo. Handi mazvinzwa ngavabvume kundowana doctrine iri kuchechi kwavagurupira. Ngavandowana doctrine iri kuchechi kwababa Manhango vagondotorai kwababa Guti vagongoti ndeimwe chete muchatoona zvakasiyana. Why? Because ivo ndo vakatanga kuparidza Jesu wavari kuparidza izvezvi. Handi mazviona manje. Saka vane doctrine yavo yavasina kutora kuna vaGuti. Ndikatouya nezvekuzayoja kwaProfeti Jose vanoti zvatibatana nazvo. Why isi tiparidza Jesu wamwe chete? Kureva kuti ichi ndechavakatanga chine doctrine yacho.
saka ese masangano anenge achiri aMwari here manje kana akasiyana kuti aune doctrine nawo vane doctrine nawo. Ndosaka muchiona Pauro akaenda kumwe, Peter akaendawo kumwe. Inyaya yokuparidza Jesu omwe chete, asi zvakandosvika vahedheni vachidzidziswa vhangeri nezvakasiya maJews achidzidziswa vhangeri zvakatosiyana ukazviterekedza. Zvimwe zvinoenda nenzvimbo. Ayo, ladies and gentlemen, ndiwo overseer Ndoro atinawo tichimbonzwa nhau idzi dzemachechi kuti dzinofamba sei. Ivo tichitaura panhau yamatauro yekuti hakuna munhu anokwanisa kutanga chechi. Vamwewo vanoendawo mberi vachiti hakuna muprofita anokwanisa kutanga chechi. Hanzi a prophet cannot be a leader or a founder of a church. A church can only be founded by an apostle who appoint prophets, pastors, evangelists and teachers under his guide. Ndizvo zvamunotenda wena. Vakorinde wokutanga 14 number. Handiti shingirirai zvipo zvomweya asi zvikuru kuti muprofita, nekuti unoprofita unozimisa kereke. Uye ane profita ane simba mukuru kudarika unotaura nendimi. Tatopedza. Saka kana tikange tati izizvo hakuna muprofita unotanga chechi, hazvisiri izvo. Because chokutotanga vision yewo chiprofita, chokutonzi vision yekutondotanga ministry, handiziva hangu inani nautanga chechi. Hani mazuva manje ndiri mwana wawamaereva, asi handiziva hangu kuti ina vacho vari kurambidza vamwe utanga chechi vati maapostora vachiti pamazita vakanyora aya kuti imwe inonzi chakazodai, imwe inonzi chakazodai. Umwe achi ndakazvirota, umwe achi ndakazviona. Makazvirota sei musiri muprofita? Makazviona sei musingaprofiti? Saka chinhu chinotanga pamunhu mweya mutsvena waMwari kupinda mari. Yes. Toda kuti tiklashe shoko rokuti kuna muprofita unotanga chechi. Iro ronga ripere nokuti mweya waMwari kana wapinda mamuri ndiwo mweya unozivisa zvose. Hazvizokonzeresa dambudziko here machechi ekuti hatimbonzwa muprofita achinyanyoshingaira kupa vanhu shoko, because shoko raMwari rinonzi ndo mukaka. Tinozongona mufundisi anongoya ongoparidzawo 2 minutes wongoti Mwari akadai yoti ndokupai example. Prophet Michael Selo. Vanoparidza, vanonzwa vachisvika pastage kazhinji kacho, kazhinji. Ndinongoda 5 minutes chete dzandoda kungoticha quickly panapa ndoda kurova anotivhurira vhesi, aroda kuvhurira vhesi yekuti musanangire ndiani, 5 minutes chete quickly ndibate dare. Thank you very much. Animona. So nobva itange machechi anotangwa nemaprofita mazhinji arotange kurungoprofitwa chete, vanhu vasopiwa chikafu chemweya chinocho chavanofanira kukura nacho. Regai ndikupindurei. Iroro rose debate iroro kuvanhu vese vemuchaita nawo mapodcast ngarivurawe. Ndorivuraye nokudai so. Vauya varume vaparidza, handiti nguva diki diki ndobva zvaparara. Vana Pauro vazotenderawo vazopindawo kundoparidza. Vanhu ndokuda kuvadzivisa. Vanhu nobva vati musavadzivisa varume ava. Munoziva imi kuti vana nhingi vakauya panapa vakaparidza zvikakurumidza kupera. Kana zviri zvaMwari tinongozviona nokuenda kwazvo mberi. Kana zvisiri zvaMwari tinongozviona nemaperero azvo. Saka vanhu vese vari kunetsana nhingi vanotanga chechi. Ningadi umwe munhu unenge avona vana vake vaenda kwanhingi oda kuataka munhu uya. Asi zvinhu zvaMwari, munhu waMwari zvinongoonekwa nemaperero azvo. Baba vangu vakanditi Ndoro, umwe noumwe munhu vanhu vasanetsana nava, umwe noumwe munhu anoperera panoperera vision yake. Nema zinopera kamukomaziko. Yes. Amuzi kuti mangwana waprofita wareva nhema, mangwana wareva nhema, umwe musi dzinopera unoshaya chokuprofita. Saka vanhu vaMwari ngavarege kunetsana kuti ninga vanotanga chechi, ninga vanoda zvinoonekwa musoro zvopera. Nongoona kuti dzakazoguma idzi. Ndava ndichidiscussa navarume vandabva nawo murodhi vachinditi ko imi munoramba muri pasi pamunhu sei? Ndikati munoziva here kuti tine munhu anonzi Prophet Chiza ari kuBulawayo wandakanzwako, mwana wavagurupira. Une shedi yakakura kudarika yababa wake, but anotundiswa kuboda mapana wagurupira pamwe asingati profiti. Iwewe kana uri mwana, for example, iwe vachiza, aya mashoko angu asi mashoko enyu, kuita kuti vanhu vanozofunga kuti munobvumirana nawo kana kuti hamubvumirani nawo. Iwe kana uri mwana zvakaita achiza, ende level rako robva rakura kudarika rababa wako vagurupira. Ndo the same atinoona tombobva naProfeti Makandiwa naProfeti Boateng. Hausi unofanira kuvhura meso here wochitsvaga vamwe baba vanokwanisa kukuchallenge hawo kuti uricho magreater heights. Thank you very much. Maonero andoita kuti Prophet Berenja wanga ari mwana waProfeti Boateng, vaona kuti apa ndiri apa ndanyanya kugara pachikomo ichi, yangu yoti ndiende pachikomo chimwe chakakwirira. Ipapo regai ndikudavirei.
ndoda kuvhikira nigere ra vakati ndandisiri mwana waBoateng vakati ndakatenda pana Boateng akati I am not your father ndakavavataura nemuromo wavo nyaya iyoyo kuti ukure Prophet Chiza vakure vasvike pavari baba inyasha dzavakuropira. Saka zvokutarira level kuti vari kufamba vazova nevanhu vakawanda kukunda inini zvisiri izvo. Plus zvimwe zvinhu zvinoenda nenzvimbo munhu waMwari. Yes. Kuti nzvimbo yori kuparidza Bulawayo yaita vatendi vakawanda zvikadi. Imwe nzvimbo ine zvingongongo kureva vanhu vanonyamba ukaparidza ukatopuwa 5 naMwari thank you very much. Asa muzivi zvakati kuna Jona kai? Yeah, ndikubaza. Nzvimbo inenge nezvingongongo. Jona achiparidza vhangeri rakawekwa nemunhu 1. Vamusa vanauriwa rakawekwa nemunhu 1 chete namambo wenzvimbo iyoyo. Ndiye akarwa kusvika azovudza vanhu kuti vaiti ungani zvataurwa nemurume anga ndarika neguta pandazvikwisisa ngatifuke mazaka tizvininipise kuna Mwari. Jona vatopedza vatova pasi pamuchindo. But ndatitsogei pakuti inini ndikaona kunge ndapa level riri nani kudarika baba wangu ndinobvumuzira kutsvaga mumwe anondichallenge kuti ndireche magireti. Ukangoona wakuona sokuti level rako radarika rababa yatova spirit yekupanduka. Kana wangogara wangoziva kuti baba mirani okay mirai munhu waMwari. Izvezvi mukoma Zigo handiti toda kuti tive pano pamunogara. Indoona kuti munogara pakanaka kana tikasvika mupapenyu pamunogara imi pakanaka zvingaiti ndokudzoserai kumashure kwamakakurira nababa venyu vakuvheya nemama aigara nemamunogara nhasi moramba baba ero nemagara makanaka mazvionaka. Izvezvi tina vanhu ndonga munogara muchiwa baba vangu inini vanobva kusaka kunonzwa manjeru Prophet Bendejo vanobva kusaka uko vanotigara vaitaura nyaya yekuti vakaprofita voti a man from Zaka pamwe muzvimba zvouzwa patikaona vari kugara mumamashoni voramba baba ero kuti kwai ndiwe kuzaka. Saka sei munhu aida kuzoramba baba wake nokuti kwai ari kuti ndava navanhu vakawanda kukunda vangu. Hanzi ndinenge ndisina kuramba baba wangu ndinenge ndangoti baba munhu anozvagwa kangani mukoma Zigo ngatauri nyaya yekuzvagwa unozvagwa anaona baba vangani but kuzvarwa kwepamweya iko kwepamweya ipapo ndosaka mire nditaurezve shoko rondoda kukuudzai. Shoko rondokuudzai rinoti iro Timotiyo mwana wangu wandakabereka nevhangeri ndiPauro yanditika. But ukatotarira pamwe Timotiyo wacho nono zvimwe zvaakatiita zvakadakara zvaPauro asi hana wambuti hamusi baba vangu. Ndosaka muchiona karegai ndidzoka nemi kumashure. Shoko raMwari rinoti iro Elijah aita zvaakaita. Mwana wake Elisha akauya akaita double zvakaitwa nababa vake. Saka hazvinei nokuti waita double because watora chiri kuna baba nechiri mauri zvinofanira kutokura. Mwana wako uchazvara futi uchaita futi zvakawanda kukunda zvako okuramba. Saka hakuna munhu anoita vana baba vaviri. Iyo kana muda wangu ungoti ina nditevere munhu oti baba wangu handimuteveri. Izvi munoziva here munhu waMwari kuti kuna vanhu vanoti baba wangu ndi Pastor Chris umwe ugotomuona achitoti baba wangu ndi Hubert Angel umwe unoti baba wangu ndi baba Makandiwa ukamubvunza vanotokuziva kana umuziva havazivi. Musi uno ndakaona Prophet Makandiwa vachitaura nyaya yekuti ndine munhu aiklema kuti mwana wangu kuchivuku akazoti aita problem akanditi baba ndaita problem ikanyarara akapopota ndikamubvunza kuti wanga munhu wenchiti mwamuzi mwana here ari kuklema kuva mwana wababa Makandiwa. Vanhu vakomana vese vatiri kufamba navo vatiri kuona ikono vari kumuka munhu waMwari ngavarege kuklema madzibaba vasina kuona. Ivo Prophet Makandiwa nemashoko avakataura anenge aireva kuti kana usingandipe chegumi panapa usingabvise mari yako panapa haufaniri kunditi baba wangu. Imimi mungagona here munhu waMwari kundoti kuna baba venyu vakakuzvarai baba vangu but musingambogonawo kuziva kuti vadlei vapfekei vadii. Shoko raMwari shoko chivanhu chedu chaichishona chinoti chirere chigokurera. Warere wava nechechi wakura wotadza waziva kuti ndakaberekwa. It was right Prophet Makandiwa. Mukomana unofanira kuziva ndakaberekwa. Kana wakaberekwa haugoni kungoti iwe uriwo matambudziko chete hauna nguva yekumboti baba wangu kuti nhasi mwana wangu vakatoteerera foni yako zovanotya kuti watanga wewa matambudziko. Nganditi kana inini baba wangu vanofanira kuti kana ndikafona kudai nyangwe vakawanika pane missed call vanodzosa foni kuti ndoronda havana missed call fona. Ini kana ndiri mwana wakangwara ndimbomiriri ndinza miriri vakangofona ndotokata ndofona ndoti baba vangu ivo ndoziva kuti mwana zvaangaitaura izvi haisi nhamo musi wendotaura nhamo vanogamuchira kwete ngoramba ngotaura nhamo kuna baba haina ini ndakazvara izvi ndina vana vandakabereka mamwe maticha amwe ndakavabereka achitambura navo nokudii ndotadzawo kumbotyai. Ndikupaona overseer paukama hwababa nemwana spiritual father yeah. Ndiani anofanira kupa mumwe mari
pana baba nomwana anofanira kupa vamwe mari mwana mirai ndikuudzei mukomaziko muchechi maprofeti makandiwa izvizvi nemuchechi mababa vangu inini handiti nemuchechi maprofeti Ibret Angel nemuchechi mababa Utawasha mune masanza arimo avari kutopa chikafu apa regai nditaure baba muchechi momo mukati mo motori namasanza arimo ari kutopiwa chikafu havasati vakura havasati vatori mugwa ndine example ya mai vamunyavhiya vanonzi Apostle Vhiya vakarumurwa nababa Aguti mwana wabaguti vaiti kusvika baba Guti handisi kuti konango asi vaitokudza zvinhu zvese zvavanofamba nazvo nokuita kose havaiti chinhu baba vasingazvizivi ani mazviona manje vakarumugwa vavakudzorera asi vanokuudza kuti ndichiri kupinda mababa Guti ndakatengerwa mota nababa Guti ndiri mwana wavo ndirimo vari kukudzwa kureva kuti izvo muchechi maprofeti makandiwa mune vana varimo vavari kukudza vari kutengera mota vavari kudi ndinotori nemurume anonzi Magweregwede ari kugweru wakatopiwa mota izvo naprofeti makandiwa ani mazviona manje fortune yakanaka zvingaiti right asi akabuda akarumurwa akanzi inonomira nesangano rako wakura wava nemba yake yava kodzero yababa yokudya kubva kumwana. Well, ladies and gentlemen, it's not as easy as we all think, but ndo zvinonzi give to Caesar what belongs to Caesar. Kana une mubereki ndo machengeterwo anoitwa mubereki pamweya muri kudzwa nabishop kushayiwa zvedu mukomaziko teifanira kuti baba vaende panopinda mota latest ndovatengera kuti ndive zvandiri ndivo izvo ukaenda pastatus yangu zo ndakaisa status yababa vangu ndobva ndanyora kuti kundibvisa pamurume wekundiuraya. Okay, kana usina wandiuraya handibvi asi kana wandiuraya ukabaya nebanga kana zapoise ndokuzobva kwangu pavari. Asi mimi semunhu waMwari makura mava machuwa and I don't think problem iyi munayo. Asi vazhinji vanenge vachiti ndiri mwana waOverseer Ndoro kana mwana waProfeti Ibret Angel kana mwana wachi vanonyanyozikanwa kuti mafanatics espiritual fatherhood vanenge vachita kupenga nababa wavo. Vazhinji vacho vanowanzokanganwa vabereki vavo vepanyama. Chii chakakosha ndiani akakosha mubereki wepanyama nemubereki wepamweya? Kazhinji kacho ukangoona munhu ari spiritual son achinyanya kuda baba vake vepamweya astereke achikanga mababa vake vepanyama chokutanga ini ndinoblema spiritual father vacho first because baba vangu ino vanofanira kuziva vabereki vangu ani mazviona manje nokuti kana vachindikudza vachindipa mentorship chokutanga havafani kuti musi unozonzi ndaita problem kuti baba vangu aita problem vatye kuuya pamba paita problem yababa vangu nokuda kwezvapari mabata zvandotaura saka baba vangu vanofanira kundidzidzisa kuti kana uri mwana wangu pamweya chokutanga ziva kwauri kubva panyama uye ida hama dzako. Vhangeri ratinoparidza iri mukomaziko chokutanga rinoti chiKristu chinobva kumba. Saka chinhu chokutanga chatofanira kuita ndechokutanga kugadzirisa background yehama dzedu first. Inini ndine vana vababa vangu ini namai vangu umwe ari kuBaidbridge kwaHenry Richard anonzi Ndoro, umwe ari panapa ndiye chairwoman weZANU-PF muChenjerai Constitution. Vanofona kwandiri vachiti muranda waMwari. Vanoti kumba kwedu takapiwa chikomborero. Hama dzamai vangu inini nehama dzekwangu inini nehama dzomudzimai wangu dzinoti tine chikomborero. Why? Nokuti handidi kuti mangwana baba vangu vatye kusvika vachiti nhewe Ndoro wairega zvakadai kuti zvidii. Saka ukaona munhu anokanga mababa vake nechiKristu maari hachimo. Ndosaka vhangeri ichitikudza mai nababa wako kuti mazuva unopiwa naJehovha Mwari wako panyika awedzerwe. Saka kana ukaona ukanga mwamai ukanga mwababa hauna chiKristu uri kunyepa. Tinofanira kurangarira kwatakabva first kwakaita kuti tinzi tisu. Ndine paya pandangambokuudzai kuti ini zita rangu rinonzi David asi ndiri kushandisa Ndoro ndere madzibaba angu ndovarambirei vanhu vakaita kuti ndivepo. That's true. Aiwa ndikupaona Overseer. Pamama muchitaura tambotaura nawo
prophetic paprophetic tikataura nezvayo as a ministry iripo yekutoti munhu anokwanisa kutanga chechi pane mutauro wakaitika futi mazuva apfuura ticharamba tichitaura mazita mahombe aya because kazhinji kacho ndo anenge achirelata nezvinhu muvanhu pachitaurwa naprofeti Berenjo achiti hakuna chinhu chinonzi deliverance ministry. Ini ndakauya kuchechi kwenyu ndikaona deliverance ministry muchiita chechi yenyu, can we describe it as a quote and quote prophetic and deliverance ministry? You are right. Nyaya inoitika ndeyekuti he was right. Kaini padavire ipapo ndichiti he was right. Church zvainoita manje ine mweya mumwe. Mumweya imomo ndo matinowana prophetic. Igift yomweya. Prophecy. Igift yomweya. Deliverance. Igift yomweya. Teaching. Igift yomweya. Muruzwere. Mweya mumwe imomo munowanikwa zvinhu zvose zvinokombaina teaching, zvinokombaina prophecy, zvinokombaina magifts. Saka hakuna munhu anozomira achiti deliverance ministry. No. Chechi yaJesu ine mweya mumwe. Handiti unonzi iwo vadzidzi kuna mabasa aapostoli. Handiti Jesu unoti iye endai mundogarira mweya paJerusarema, ivo ndokuenda kuvapa rume. Zvikanzi kana mweya akange auya pamusoro penyu muchava zvapupu. Handiti mazviwa. Saka tose takadai machechi ose tiri zvapupu zvaJesu. Handiti ndizvo. Mukupupura Jesu imomo mumweya iwoyo mumwe wakaburutswa paPentecost iwoyo ndo wakauya wakagamuchira zvipo zvesi zvomweya zvinoti prophecy, deliverance, healing, zvazodai nyangwe giving chaiyo chipo chomweya kupa kuya kudai. Munoziva here kuti ndakaona musi unoyu prophet Berenjo vachipa nhingiri vachipa makameramen mota nene igiving iyo kuti rumwe munhu wamwari asina giving iyo nedzo mota asa hasi kupa muchechi. Ndeupo. Aiwa. Tiri kungotaura nyaya yekuti tine vanhu vakawanda vanadzo motikari ende vane mukana wekupa vana motikari asi havagoni kupa. Why? Because havana gift yegiving. Saka iyo yaya inoitwa yekupa iyo yaya. Inini baba wangu wamaerewa. Ndaitaura navakomana vangu ndichipopota ndichiti mudhara wakaoma unomutengera masutu 5 womupa mari. Handiti watomupa mari ka ukafamba naye kinda naye kuBhaidhibhiri ubva naye kugweru unosvika asina kana senda asina kana sutu 1 akasangana nawo mazvimwe unoti iwe tora sutu iwe tora sutu iwe tora chakati iwe tora kana adero pa ndo saka ndakazomubvunza kana mudhara imi mama kuti kana ndakupai zvinhu munozogova hapano ndibadza zvikanzi ndoro chinoita ndisachona ndichocho kupa kunounza zvimwe. Saka baba wangu ane mamwe mapiro mamwe okuti kwavatengera mota nhasi ane pamangwana anhandozvana manje igift yamwe yamutsveni. Saka vanhu ndo vanozochinya kupa definition yekuti yange prophetic ministry akwakutsvaka vanhu ako. Vamwe voti kwai yange deliverance ministry kwakutsvaka vanhu ako. Asi chechi yatinoparidza izvo ndeimwe chete yakasiya yateswa foundation naJesu Kristu. Vaapostoli navamwe ndongotora vachibva ipapo vachinda vaitora vachibva ipapo vachinda vaitora vachibva ipapo vachinda. Tiri mudeliverance ministry imomo pane chiitiko chinowanzoitika chekuti mafundisi anotaura nemadhimoni overseer ndoro gonai muri kutaura naro dhimoni. Good. Vamwe vanokriticize vachiti hanzi dhimoni haritaure chokwadi uye satani murevi wenhema saka mufundisi afanira kutaura nemadhimoni. Thank you very much. Munhu anoti dhimoni haritaure chokwadi ari right asi chinomita kuti asataudza dhimoni inyaya yekuti iye pachake ari kudzinga chinhu chaasingaoni. Mabata mashoko angu nokuti chinhu chatinoona nyangwe chikanyepa hachigoni kundudza ndabuda nepapa endachiona chibuda nepapa ndinochiti wazobuda sei nepapa enda kuona chibuda nepapa unoninyebera. Saka vaya vanodzinga madhimoni. Regai ndikuudzei iyoyo nyaya yedeliverance iyoyo inoda kutotichwa vanhu mazuva mukomaziko. Mweya yamunoona inodzingwa muvanhu yakasiyana siyana. Hana mazuva imwe inotova yanongoti wangopfeka hembe, imwe ino yanokuti matamba seshamwari neshamwari. Hana mazuva kana matamba shamwari neshamwari
uyu kana ane mweya unomuteverera unogona kutondotora umwe wawo kwawakabva kuti chamandawo uya waanotamba nawo votopinda yakadaro. Mweya iyoyo ina madzingirwo ayo. Ana mazuva kouya nyaya yokuti munhu ari kutevererwa nezvokumusha kwake zvinototaurwa nazvo. Mandiwa zvandakuudzai kuti izvi zvitomboti kumusha kwenyu kune mweya wamunhu wakaurawa haumuti out wochitevera munhu wakamuuraya. Unotaura nawo kuti anochibva panapa handiti iwe ubve pamunhu uyu haagoni kuti ungaita kuti uripiwo. Ibva apa unode pamusha wanhingi wakakuuraya undobuda ikoko. Kana musha wanhingi ndio unogona kuti uripiwe. Mweya wotoinda utondobuda kuya wotova kuti vanhu vari kuripiwa, vanhu vatoda mwase ukama. Tine nyaya yetikusangana naye kunoko handi yetindoripa ndochokutanga. Yechitu kune chinhu chinonzi mudzimu chiya chinonzi munhu anobuda nomudzimu munhu anobuda nomudzimu hachinzi out futi. Kumusha kuchaka uchirigwa patova nemucheka yamakatotenderana mukavungana mukagamuchira mweya iwoyo mukauchirira musha menyu ukapinda imoya pano moti out hauzviwi enda unenewe nekuti kumusha wakagamuchirwa munototaura nawo. Saka kune deliverance inotaurwa nayo yakaitwa naJesu pana legion. Ndiwanikewe ndine legion chibuda titenderei tinde kunguruve it's okay buda apa indai kunguruve yatopera deliverance. Ana mazvona iwe mime misana kuti out but Jesu waona kuti iya haenzi out nemawandiro ayo ndichange pa command ibva apa endai kunguruve ndo command. Pano mwe mweya unopa command kuti ibva apa uende pakati uchiti unoda kuti sande papepa. Saka vese vaunhu vavachidero vayo kavasingavoni vanotuma mweya ko usingafani kundogara windi. Saka vanhu vanoti dhimoni ataure naro ngavanyarare muromo iwoyo nokuti vanenge vasingarivoni. Anorivona anotoziva kuti uyu mweya wabva kumvura uko handiti unotoutuma rudzokera kumvura uko uyu munhu haagariki nayo. Ende Jesu dhimoni aitaura naro tatenderana. Saka seiyo vachirambadzana namadhimoni iye muridzi wakatisiyira basa raitaura naro. Pamunonamatira madhimoni oro vanhu vanenge vane madhimoni oro vanhu vari kuda deliverance of any sort tinoona vanhu vachidonha zvinonzi they are falling under the power. Vanhu gwigwigwigwigwigwi odonha mokunguruka pasi. Asi munhu paanonzi abatwa nemweya mutsvene kana kuti simba ramweya mutsvene raenda pamusoro pake tinoona achingoita the same. Chii chakakosha pakudonha? Kudonha abatwa nemweya mutsvene. Okay, thank you very much. Ndipindure ipapo. Kune vanhu vamunoti vabatwa nemweya mutsvene vasina ari madhimoni. Ndozandari kuziva madhimoni kuri right. Munoziva here kuti munhu waMwari munogona kuti muchitonamatira munhu kudai utoona kuti kana usingazivi manje iwe wakutotaurawo nezvindimi zvako apa uri kutaura nedhimoni hadzisi ndimi idzi. Saka munhu anoona manje anoona kuti uyu hausi mweya waMwari uyu idhimoni. Ani mazviona manje. Saka mweya waMwari kana wapinda munhu waMwari shoko raMwari rinoti uri pasi pomuridzi wawo. Kureva kuti kana wangonzi unouya ugaita pasi pomuridzi wawo kureva kuti unogona kuzvikondrola. Zviya zvokuti unoshama uchinzobata nemweya waMwari makumbo mudenga hausi mweya waMwari. Mweya waMwari unozvikondrola because uri pasi pomutumbu uyu. And the self-control is the fruit of the spirit. Right. Saka vaya vanoumburuka vaya vanene muchiti kwai mucheche matogwa nendimini nevamwe munoona vamwe vanenge vachingoridza mhere vaya zvingwarire izvozve. Nei zvichiwandira kuvakadzi? Vakadzi vanhu namwe mushoko raMwari munonzi mudziyo muduku. Saka vanhu vanodherereka sidereke. Ana mazvona plus vanopinda pakawanda. Handiti mapaona vanhukadzi vanoasociata navanhu vakawandisa. Murume une kamwe kachindini kari mahari tolerate zvimwe zvisina basa. Asi ina hangu kwangu vandinoparidza inini zvimwe tinogona kungoti vakadzi ndo vanodonha. Asi ndakazoonawo kuti tina varume vanodonha pati vari ano makaona kuti kwangu yakandaito varume vaitowa munhu wese aidonha masaladhi nechi. Saka vamwe havana pawa iroro. Makamboona here kuti mukomaziko unogona kutoita maasha akazara madhimoni. Yes. Saka kuti uzodzinga dhimoni namaasha akazara madhimoni uri kurwa navanhu 7. Hazvisiri izvezvo. Aiwa, ladies and gentlemen, ndive overseer Ndoro vatinawo panapa tinenge takusvika kunopetera chirongwa chedu chatinenge tinawo every week tichinzwa kuti zvakamira sei. Overseer, ndepi mitambo yamakatirongera
kumusha wegweru yatinayo takatarisana nekusvika pakati pegore kudai? Iko zvino vakomana vanga vakati because maprogramu andinoita ini kazhinji handiwanzi ndonganyama mukanditerekedza handina inonzi program ye-fruit of the womb zvikazodai no izvezvi takamirira kuenda kugomo musi wa21 August. Ndakangova vamwe vachiti kune gomo riri kwamutoko, kune gomo riri kwamutoko, kunonzi kuna Mutemwa. Ndakabhoendako zvangu last year. Saka this year ndiri kuenda musi wa21 August. Ndakaenda kulast year mukomaziko ndikapinda mamutoko ndikaisa status yakati mutoko. Vanhu vemamutoko mumaraini meme vanenge vachibvunza kuti makwira here gomo maapapi. Because ndapinda meme ndino mbwando kwandakabvako Mwari waitaura navanhu vemamutoko vandisingazivi. Saka izvezvi program yatiinayo takatarisana ndeyegomo remusi wa21 kwamutoko August. Kuenda kugomo uku kune chinangwa chei? Vanhu vakawanda vanofunga kuti kugomo kundotsvaka mweya asi hazvisiri izvo. Yani mazviwa Jesu abuda mumvura handiti kubhabhatidzwa naJohani unoenda kugomo ndokwaakande-experienza hondo dzose dzemunyika achipinda handiti akandozviwana ari mugomo. Satani ndokumushanyira ari ikoko unoti kana zvawava kufa nenzara wadii kuchinja matombo aite chingwa unoti kwakanzi usaedza Ishe Mwari wako. Unoti kuti uchadzira gomo iwe wadii ungosvikandira pasi vatumwa ukande zvikazonzi kwakati munhu apa angararame nechingwa ndobva zvikandire pasi akati kwakanzi usaedza Ishe Mwari wako kusvika Satani ati ndakukonewa. Saka akupinda mufield Jesu wakatonzwisisa kuti ndakundosangana nezvakawanda zvandasangana nazvo mugomo. Saka kugoma kundotsvaka mweya kundonamata tichitsvaka kusimba nezviri patiri kundoexperienza hondo. But Jesu achoka mbune akagara nemudzimai muSamaria akamuudza kuti ichasvika nguva nazvino yatokwana kuti vanomunamata havaende kunonamata kuJerusarema kana mugomo. You are right. Very percent 100%. Nokuti vaya vainamata kumakomo yaitovatsika yekuti katinonamata mumakomo. Jesu akati chero pose. That's why muchiona mukomaziko nyangwe ndikasvika pana mukona kutoona tichaura neni mupanza ani mazviona manje kwete kuti tinototi kugomo kwafana kutoendwa. No, isu tisati ngatimbobuda timbononamata tiri kunze. Umwe asafunga zvekumba kwake, umwe asafunga nhama yake, kwete kuti inotori polisi kuti kwafana kunamata kugomo. Chero tikazosvika kwamutoko tikati ngatimirire paningiri mazowe paya tingonamatira pamazowe tingonamata as long munhu abva kumba kwake ambosiya zvekumba kwake. Havasi vese vanokwanisa kuenda kwaMutemwa, vamwe havana mari, vamwe vari kuchecheche uko vanoda kunamatira mumakomo. Igomo chero here raunokwanisa kuenda kunamatira? Chero gomo haunosangana here nezvemumakomo? Izvozvo kunosangana nazvo izvo ndo zvatinotarisira kuti tofanira kundosangana nazvo. Mira ndikuudze mukomaziko hamaona gomo rinonzi Mutemwa here vanoti rakanaka chose rinobvira kunamatira. Kune gomo riri kumusha wazvako rinonzi Gondoi ukaburuka muMorgenstern. Vamwe vanosiya ngoma vakakwiramo. Hani mazviwa tine munhu watakanamatira akanga ane chirwere chemeso, meso ake asingaoni. Tikamuti katinokwira mugomo. Saka teme anga ari mugondoi achinamata vamwe achinamata vari nguva inonzi mwana umwe ngaende pake anonamata wakawa tsoka mafoot steps nobva acheuka kudai maso ake akasvinura yasingavaoni ndokuona chembere yanga namazama akadai chimuvinga nobva afunga kutiza nobva ati zvinandiura wendakatsinzina. Time yatakapedza kunamata chiti handetosangana ndiye anga akutotungamirira vamwe kudzira gomo. Gondoi rinoyera asi hatiregi kukwiramo nokuti rinoyera nekuti Mwari wedu ndiye mukuru pamasimba ose enyika. Saka mukadzi wakaona yakamita sei? Haana zvakamita, angozoti akatsinzina acheuka achidzika yanditarira kuona kuti vasvika papi akabva aona kuti todzokera futi mumbuya rwe. Hakusi kudena here zvinenge zviri mumakomo? Nyika yose nekuzara kwayo ndeyaJehovha. Saka tina patodena nyika ndeyababa vedu. Zvinhu zvinotori pazviri papapa hazvifaniri kutovapo ndepedu. Joshua unonzi pawaongeza rushoka iterritory yako ndakupa. Ladies and gentlemen, ndiwo Bishop watinawo. Regai titi kuna Bishop pane zvimwe here zvamakambosangana nazvo
zvamunogona kuda kuti titaure nezvazvo zvatogona kunge tasiya. Alright. Muri right papa. Ndine nyaya imwe chete yandoda kuti nditaure. Yandanyanya kuti dei ndasvikira panapa. Ndoda kunge taura 2 minutes akawandisa. Nyika ndoda kuti izive. Mama ibata nyaya iyoyo yokuti ndakaona revival yababa Utahwashi na baba Makandiwa. Vanhu vaMwari zvatakadanirwa naMwari panyika kupupura Jesu nokudzoka kwake. Tinofanira kuparidza the kingdom of God kudarika zvinhu zvakawanda. Ngatiparidzei umambo hwaKristu nemaviri awo, ndo zvatakatumirwa. Saka nguva zhinji mukomaziko shoko raMwari rinoti seek ye first the kingdom and all things will be added. Handiti muma things mukomaziko zvanzi all things ndo mune mota dzatinoda, ndo mune prosperity, ndo mune mari, ndo mune mastendi things kuna Mwari. Saka ngatiparidze ushe hwaMwari. Vanhu vakaziva ushe hwaMwari, vakaziva Kristu, zvose zvatinoda zvinouya. Hakuna munhu akashumira Jesu akaita murombo. Hakuna munhu akashumira Mwari akatambura. Pamuri kutaura ndatiparidze ushe hwaMwari, ivhangeri iri kunzi naApostle Chiwenga imeseji yangu yavari kutopomera vanhu vakaita saana Makandiwa kuti vari kundibira ivhangeri. Ndine urombo namukoma naApostle Chiwenga vakarashika. Ivhangeri yekudzoka kwaKristu haisi yavo, ndeyaKristu. Ivhangeri yeumambo haisi yavo, ndeyaKristu. Ndiye akasiya ateya nheyo pavaapostoli. Because mati seek ye first the kingdom of God. Saka ivhangeri yeumambo ndeyaKristu. Handiti unoti iye fambai muparidzire zvisikwa zvose ivhangeri. Kana anenge atenda akabhabhatidzwa achaponeswa. Handiti kana ivhangeri youshe ikanzi ichaparidzirwa marudzi ose. Ivhangeri iyi youshe ichaparidzirwa marudzi ose kuguma kugosvika. Ishoko raJesu kwete raApostle Chiwenga. Varashika. Kana vatoderoka vatobvisa vanhu muvhangeri. Havana vhangeri mukombominigeri Apostle Chiwenga. Vhangeri nderaKristu. Saka vhangeri reumambo nderaKristu. Ndiye unoti ende unoziva here kuti vanhu vari nyika yaguma, nyika yadai, kana marudzi ose asati aziva vhangeri, nyika haigumi. Nokuti kunonzi ivhangeri yeushe inofanira kuparidzirwa marudzi ose kuguma kugosvika, kuti kana judgment yosvika, kana zvikanzi parakaparidzwa makati chii, pasawanikwa vanoti handina kuzviwa. Ivhangeri inobva yati sapamazuva aNoa ndizvo zvichaita kuuya kwemwanakomana waMwari. Zvakazarurwa chapter 2 verse 11 inobva yati unenge akunda ndichamutendera kuti agozodya muti weupenyu uri muparadhiso yaMwari. Handi mazviwa 20:11 yazvakazarurwa inobva yati iyo. Handiti ndakaona vana 144 vakafuka nguo chena. Handiti vari pari chigaro choushe. Ndikabvunza kuti kavo ndivananiko, zvikanzi ndivo vakasuka nguo dzavo, ndivo vakakunda nyika, vakasuka nguo dzavo muropa regwayana, vakapfekedzwa nguo chena. Zvikanzi ndakaona mutumwa akanga akabata bhukuna. Handiti mubhuku imomo mune imwe bhuku yeupenyu yaivapo. Vakafa vakatongwa nezvavakanga zvakanyogwa mubhuku. Saka ivhangeri yatiri kuparidza pane ine mabhuku ari kunyogwa. Neimwe bhuku yeupenyu iriko kuna zvakazarurwa 2011 yakawanikwa naJohannes nameso ari muchiwi chaPatmos. Anoti iye neimwe bhuku yeupenyu ikazarurwa kureva kuti mukomaziko pose pepe ichifamba paya nepose pememita zvememita tisipo paya, nepose pandeta zvendeta musipo paya, kune bhuku inenge ichinyogwa kudai, zvakanaka zvichinyogwa mubhuku yeupenyu. Kana zuva rokudzoka kwaKristu roumambo rasvika, ndiko kunonzi vakachena pamwoyo vachaona Mwari. Saka Chiwenga haana vhangeri, haana vhangeri reumambo. Vhangeri reumambo ndo rakasiyirwa naKristu richinzi tiparidze. Pamukuriparidza vhangeri reumambo iri, vanhu vakaita sana Endi Muridzo vari kutendeuka. Asi vachingotendeuka varubva vangotora nawo vototanga kuita basa raMwari. Uchitendeuka unobvumidzwa here kubva watotanga kuita basa raMwari, kana kuti tinombopuwa kanguva kekuti umbomuwo mukaka, kanguva kekuti umbokura, then tozokuapprova kuti uchitanga kuita basa raMwari. Mweya waMwari hautangi munhu ari mudoko. Kana wangoti wamauri, wati wamauri. Ndosaka muti wavhangeri kuti risikamo kuva Eden, takauikwa takutotaura nendimi.
Ndio panonzi achavakonesa kuti vabharidzwe chii ivo vagamuchira mweya mutsvene. Saka nyaya yamuri kutaura yakuti mimi kana vhangeri warigamuchira unofanira kumbokura, haufanira kutopinda uchita mabasa aMwari, kuti hazvisirizvo. Handi mazuva ndimuridzo kana takatoona achitonzi watendeuka agamuchira Kristu, handiti watovawo pavadyi venhaka naye unokwanavo ezvi nekuti wavawo chinhu chinonzi kutendeuka kureva kuti wavawo wava mudyi wenhaka pamwe chete naKristu, hakunzi mamuri vana vadokeri no. Rimwe Jesu tine mufananidzo wembavha mbiri pamuchinjikwa, kunonzi ndichava newo muparadhiso yaMwari. Wakambomwa wati wakapinda paintersession ipi, maamudza wati wakadavira president worship kupi, maamudza wati wakagara chivavhangeri kupi. Chichakonesa kuti avabhabhatidzwe chii? Nekuti vagamuchira chipikirwa chomweya mutsvene. Mweya mutsvene ndiwo unotitungamirira. Saka ndimuridzo munoona ngaariyedere kuti basa raMwari. Kana akatotendeuka chero akati achitobva kutendeuka panze apa akapinda muchechi akanamba akaimba, ndio zvakadanirwa naMwari. Ko akazoita zvakaita baba Harare zvekuti pamberi apa anozobuda akunyadzisa nevanhu vaMwari vanovewo vamwe vanhu vavabatsira kupusha shoko raMwari. Ndio paya patataura kuti mimi muchiti munhu akapetendeuka yasina. Hani mazuva ndio saka muchiona Pauro unotaura ningiri Johani unotaura yokuchizaro 3:9. Hani mazuva manje unoti iye Diotrephes unoda kuva mukuru, unotiramba isu, handiti unotiitira makuhwa. Vanenge vachida kuuya muchechi unovadzingawo, saka vana Diotrephes havachayikwi. Asi vakanga vagamuchira baba Harare, dei vakava nenguva navo yekuona kuti vagamuchira here kana kuti, because kuna mamwe maagents asatani anouya kuzodisturba muchechi. Hani mazviona imi muchitoende kwamuzive here kuti kwakamuka Diana wavaEfeso wanga ana mwari wakadonha kubva Jupiter. Vanhu veguta reSamaria vaiti tina mwari waDiana wakabva Efeso. Hani mazviona weTesaronika. Saka Diana weTesaronika unogona kutowanikwa vamwe vachitogadzira zvifananidzo vanhu vachiita mari naye. Saka havashayikwa vanhu vakafanana naye vavo, vana mwari wavo wakadonha Jupiter. Isusu tina mwari tisi tinofanira kuva nemweya wokunzvera kuti uyu ndiDiana wavaEfeso. Thank you for joining us today. Ladies and gentlemen, do Overseer Ndoro Watantinawo, because of our time, we end it here, and with that we are out.